Chitani mama zvakwere. Ayo mama risirangwiri. Iri rakakura mama ona yenyu tarisani yangu ine yandopfeka. Ndirakwiri mwana. Ayo mama rakakuriseri. Jay. Ndirani bride. Ibrarani kweri. Ukubvunzanya ndinanga rina. Ndibvunzewe gadondibvunzanya. Iwo ndinopfeka bride rakadaire rini. Ndopfeka bride ndoziva mabraka kweri. Iwo usina matenga saiza usiona. Ndirakwiri. Nei mama munozviona ka. Ndirako. Pamashiripitika. Upedza ndarota dzidzi. Iya mama ndafunga. Wafunga. Ndoenda naro kuringanga. Ini asitombo ndinesi. Aiwa mwanangu. Mama. Aiwa. Anya Jay. Ndizvozvo. Jay wanyanya yoyo. Ndirani bride. Sorry. Zvomunoita mwanangu kunganga inofana kutoenda naro. Handiti ugadzira kuti mazamu iwo ese anotsva. Manje iwe uchiri mwana diki hamunyatsoziva ndikakuna. Pana sekuru vanogadzira zvoti kuswera mangwana chaiwoka mazamu emwana wayo anenge atoita se atotsva. Uchataura nei mwana andiri zvako ndinogadzira ndokuperekedza mama. Aiwa sarako ndiri kuda kufuna kugadzira kuti imba yako imire zvakanaka. Ndinoda kuti ugare naye usaramba nenaye. Mama zvamunondira zvakakurisa. Ndinoda kufuna kugadzirisa. Mama maita basa yenyu. Jsmart neMukwasha usikana kumudzi ndikutonorigadza kunanga mwana ndiri kutoenda kunanga. Jay unokondisora chiwewo. Sorry akumudiwa tinji sorry. Chita unongochimboita panapa iwo pambana. Sorry aku. Kukuda imosha here. Ndida kuti urura unzoti chi tutaura kungotora pamberi pamwari kamai vako ka. Pamberi pamai vako pamberi pamwari kamai vako munhu mutsvene. Munhu mutsvene chaiwo. Uya kuzondirwira ndakarara zvinochina. Ngirozi yavo vanooneswa. Vafunga varipo variko kotooneswa. Iwe ndakarara pamadzikirira chite kuti nditsike kuti ndinozokubatwa kuno. Ndosaka vakeya dho. Vazvikira ndakandichirota Tendimudiwa soro. Kamai vako munhu mutsvene, munhu mutsvinu. Mutsvene chai vanonamata. Ukaona vachifasta. Vanofasta ka? Vanofasta. Tata nonzi kudzvanyiro nenda unonzi kutsika papiro kunenda unonzi kuisana nemweya tsvina ivo vachitonamatsa mba muno manje tira. Vanga vachitonamata ndavasvikira vachinamata muno mini. Ndazongoshamisika ndikuona vanhu. Ivo ngotokuhope. Mama. Sora kunokutadzira kwanenjira zvoshondopomba. Zvita upombwe. Mati ndongirozi yavo yekuona vanhu vanopomba iyoyo. Handiti? Vakatombozvita kuna sister yangu iyeyo. Saka brava unogadzira nditi? Ya, munhu iyeye vanondorigadzira. Vakatombozvita kuna imwe sister yangu. Murume wacho achihura. Vakaratidzwa manero. Mendikuzika kuregerera kwakanaka. Dai ungoti mai vese vadzosa brairo. Chingorigerera tendi. Zvinokwadza vanhu vakawanda, zvinobatanidzira vanhu vakawanda. Iwo hautombobatanidziro iwo. Muridzi webrand yakabatanidzira. Zvachinga ngekuti tichi. Nekuti rwasanzu nemunhu wachina mashure. Mino rwagwenzi nemunhu wacho. Deta musiyana nazo. Aiwa, ko akazozvita futi. Anti munhu wepanobamba. Akazvita futi udatidi. Ndakuvateni wazoita sei wazotenga mazai acho ndakuda kuzokuva. Ndatenga matemba ini. Ichita ubiki.